ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mai mwana makadini? Ngiyaphila shumba unjani? Aiwa ndiri right zvangu. Ngiyalibingelela mahlabezulu sesiphendukile phela kolunye uhlelo lapha namhlanje ngihamba lo shumba ngiyakwazi ukuthi abanye bazibuza ukuthi namhla uhamba lo shumba ungaphi usoka namhla usoko sithe samucocha. So abaqala ukumbona ibizo lami nguChiyera abanjayeleyo hayi ngiyathaba ukuthi sihlangane futhi kolunye uhlelo lapha esilidingela phela inhlelo ezimnandi ku Drewmas Smith. Munozwa Chiyera. Vanhu pepa vanoti Neshamba unotaurisa. Kana musipo imi manditaurisa. Asi kana muripo so ndinonzwa manyuku saka ndiropesera ndakutaura zvakawanda. Muri Zimbabwe mafaro edu kunge tichisangana nemizuva ranhasi sekuvimbisa kwatakaita muzvikamu izvo zvakapfuura izvo takakuudzai kuti aiwa tichange tichifambira nhau YACHANGAMIRE vakatipa nhau yedhiziri Pachinhoi. Vanhu vazhinji vakati anopenga uyo. Vamwe vakati itsotsi, vamwe vakataura zvakasiyana siyana. Vamwe pandaitaura nhau iyi zvakare vaitotaura kuti vachiri vapenyu, tikanzwa kuti vakafa. Saka ndiwo vatiri kuunza nhasi muzuva ranhasi kuti timbokurukura navo. Tine nhau dzakawanda dzatoda kuti tikurukure navo. Tichatokupai nemaepisode. But nhasi episode yatoda kutanga nayo ndeye kumbodzokera kumashure uko. Mumbonyatsonzwa picture yenhau yedhiziri Pachinhoi ndo yekutanga. Tochizopinda patava nhasi uno. Handizvo here Chiyera? Ayikho kanye shumba. Mule Zimbabwe ngiyathemba ukuthi liyamuzwa lapho ushumba ekhuluma ukuthi namhlanje siliphanthele phela isangoma esake sakhuluma phela ukuthi kule diesel eChinhoi. Abanye abaningi bakhuluma ukuthi hayi mebhuse egula ingqondo, abanye bakhuluma into ezitshiyeneyo. So sizathi ukuthi phela sike simthathe siwele emuva siyezwe ukuthi kuyini okwakwenzakele, kuyini okwakuthatha indawo ezekhuluma. Kwakuliqiniso yini kumbe ngamanga lathi sifuna ukuthi sizwisise phela. Kule ndaba eziningi sibile sifuna ukuthi sikhulume ngazo laye sicoxa laye kodwa sizathi kwenza kube ngama episodes phela ukuthi kungalibho kube ngama episodes ukuthi namhla silinika indaba enje kusasa silinika indaba enje but namhlanje phela sizathi silinike oaya kukhuluma kudala ngesikhiwa bathi phela iflashback sike sizwisisa ukuthi kwini okwakwenzakala. Sizaze sifike phela ku episode yokuthi esitshela ukuthi okwakhathesi kwini okwenzakalayo nekuti kuti ruzhinji ruzonzwisa kuti nhasi unotiri papi kunge vanzwisisa zvakare kumashure. Ndinoziva pane kambo kandakanzwa chinzi paita dhiziri Pachinhoi raonekwa nen'anga. Kakanetsa kambo ikako zvichinzi utungamiri hwakamboda kuedza kufambira dhiziri iroro rwaipenga, brain dzanga dzisina kunyatsoita zvakanaka. Saka naizvozvo ndopatoda kutanga takusvitsai. Asi tisati takupai chirongwa chanhasi ndoda kukuzivisai kuti mazuva apfuura makore apfuura vamugabe vachiri vapenyu ndakauya zvakare kwavari vanga usati wagara nzvimbo ino yatiri tichitaura navo tichingoda kunzwa kuti zvakamira sei.
vakabva vatitaura kuti munoziva chii. Apa yaive mhepo yaitaura kuti mutungamiri wenyika handisi kuona achine mazuva akawanda tiinaye, hongu vairwara, asi vakataura kuti handisi kuona tiine mazuva manje muchange makutonzwa kuti mutungamiri wenyika hakuchina. Tichibvapo hapana kumboita mazuva 3 wachibva washayika. Zvinova ndo zvakatanga kundipa mubvunzo wokuti kana munhu yachireva nhema ko apa zvafamba sei. Naizvozvo nhau iyoyoka ini ndakatombobatiswawo dombo regold, ndakambopotsa ndatiza naro. Ndakabatswa dombo regold chinzi ndo upfumi hwandanga ndakupai vana veZimbabwe, asi imi hamuna kubatana, munoita mazvake uyezve undyire undingoveni hwawandisa munyika. Munhu akuda kuti akawana chinhu obva ati ndichangu, akawana chinhu ndichangu, haachati ndichenyika. Ivo vanoti mhuri inofanira kuguta yese yeZimbabwe, kwete munhu 1. Saka ndo ndau yatinayo Chiera, handifanira kuguta ndega tese. Ngiyathemba lazizwela muli eZimbabwe ukuthi ekuqaleni ushumba wako wafika lapha behamba ukuthi ngemsebenzi ukuthi bezwisisa ukuthi kunokwenzakalayo lokuthi bezama ukuthi bekhulume laye. Ngesikhathi sangikhona upresident late president wethu uRobert Mugabe wayengakabhubhi, but ngesikhathi sangikhona wayesagula. Uthe egula khonapha bathe besabuzisisa kwathi hayi angimboni elamalanga nje amaningi alandelayo elokho esaphila olokho esalathi emhlabeni. Awuthathanga phela amalanga 3 wayesesichile. So ushumba lapha ekhuluma ukuthi hayi ngazibuza kabili kathathu ukuthi kungabe kungamanga, nxa kungamanga manje lapha kwenzeka lenjani. So ayikuningi kakhulu sibili esifuna sikuzwisise ngoba ushumba ukhulumile ukuthi wakwabambiswa phela igolide besithi yabona igolide leli lade mfuna ukuthi ngilinike njengeZimbabwe njengabantwana phela abansundu, kodwa alibambananga. Omunye uyathi okwami ngokwami okwenu ngokwenu, nxa ulambile uzahlala ulambile, mneni le mali. So hayi namhlanje sifuna ukuthi sizwisise lathi Chiera sikhona sike sibuza okuyimbuzo kubili okuthathu phela sizwisisa ngindaba leyi. Hanzi chaura yeZimbabwe ndichekuti chako ndechangu, changu ndichangu. Muri Zimbabwe regai tipinde muchirongwa chanhasi tingawanze munamato sadza rechipora. Naizvozvo takuda kuti tivape nguva tinyatsotsanangurwa tinzwe kuti chiko chaitika. Maminista aifambira nhau dzedhiziri aipenga here? Ko ivo pavaititaura nezvedhiziri vaipenga here? Ko sei nhasi unorangonzi zii nezvaro? Ichokwadi here kuti hakuna zvachose kana kuti ritoriko? Tine nhau dzakawanda dzatoda kuti tikupei. Naizvozvo ndo yatiri kumbotanga nayo every day tichikupai episode patete takwanisira. Senguva dzese taura henyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakunemi naye mdzimire maberekana amtina mpururu kana mkanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu. Tototanga nekukukwazisai. Tinosimba isu. Kuri seiwo kumafura mhepo kuno kwamuri? Kuri nani ako. Tona vazhinji vanga vakutofunga kuti aiwa vakafa vaya, vamwe vachita nharo vachita debate kuti vakafa here vapenyu here. Takaona makabva mazongoti zii. Ndiri mupenyu, handiti mandiona ndiri mupenyu. Aiwa tinotenda. Tiroda kuti titangire kumashure. Ruzhinji nyika yese yakatanga kundengendeka nenhau yedhiziri kuti kwaita dhiziri kuChinhoi. Asi nhasi uno nyaya yedhiziri yakanganikwa, vanhu vati zii. Ririko here dhiziri kana kuti hakuna? Handizivi nokuti kana zvinhu zvichisungisa vanhu kuratidza kuti handizivi.
nokuti inini chandinokwanisa kutaura ndechekuti zvinhu zvaitwa nemhepo nemweya, saka handigoni kudayira chinhu chemweya, asi chandinotaura ndechekuti pari nhasi kubva makare zvanga zviripo nanhasi hazvina kumbopera. Muri kuinzwa kamuri eZimbabwe nhau yatiinayo. Hongotoziva kuti nhau iyi yakambokusungisai mukashungurudzwa zvikuru, asi kune rumwe ruzhinji rusinganyatsozive nezvenhoroondo iyoyi. Amenoti tanga tichikumbira kuti hongoti ngakudzosei kumashure, uye zvese nhau yakapfuura kare. Pari nhasi haichasungise nekuti inyaya yakatotongwa. Ruzhinji rwongo ruchida kuziva kuti chii chakambonyatsotora nzvimbo. Isu takaunzwa gavhena Samukange ndo vakakumbira mhepo nhau yemafuta iyoyo. Asamukange vakumbira, ndofunga mhepo ndopa yakauya kuzviraratidza pamaningwa kuti ndizvo here zvauri kuda. Ndofunga tanga tine maovetireni akateka pachidziva paipai mafuta vakaenda kunodira muchoto, vakaona achiita achisumuka. Saka isusu kuti ndizoziva kuti zvazofamba sei, handina. Semunhu ndinosvikirwa mhepo ndiyo inenge iripo, ndiwo manzwira andakazviita. Nekuti hongu mandidayira ndazvinzwa, asi nhau iyi chairi kunetsera ndechekuti pakange pakuzoita kunyombana kwevanhu munyika. Vamwe vachitaura kuti ndinovimba hangu kuti imimi pamaitaura iri mhepo yaitaura, asi makakwanisa kuzinge muchidudzirwawo neruzhinji kuti zvakamira sei. Saka nhau yananda kubvunza ndeyenyu panyama kwete yepamweya, kuti tinyatsowana nhoroondo yekuti zvanga zvafamba sei, kuti rizonzi hakuna chii chikonzero, kuti tizosvika patiri nhasi uno vanhu vangonyarara nezvenhau iyi. Ndakaifungidzwa kuti taikwanisa kungowana hedu information yemashure umo kuti tizosvika panhau iri kutsviriridza nhasi uno tinge tatanga tamboratidza nyika kuti zvakamira sei. Chinhu chandinokutaurirai ndechekudai, inini zvangu pamafungira angu inhau dzanga ndisisingadi kutaura nezvadzo nekuti dzakandirwadza, zvakare ndakarwadziswa panhau iyoyo. Saka inini handisisingadi kutaura nezvazvo kana kutaura nenhau yehurukuro. Ndosaka tanga takuda kuti tichitanga kutaura nenhau ipi yatinayo nhasi. Makare inini kana nhema dzacho handisi kudziziva kuti dzakauya nepapi. Takasvika tiri musango saizvozvi, takasvika pano zvatakasvika panapa. Pano pakaburitswa godhi, raburitswa godhi, zvingazonzi nhasi uno goridhe riya nderenhema. Nazvino vamwe vari kuzvitaura kuti igoridhe remasaramusi. Goridhe remasaramusi rinoyazepegwa. Saka zvangofanana nezvakaitwa pamafuta padhiziri iroro, zvangonzi dhiziri nderenhema. Asi chinoshupa ndechekuti tanga tatopedza makore motikari dzichifamba nedhiziri renhema. Dhiziri redu isusu rakaita 47%, rimwe rese rakatariswa rakaita 45%, rekunze kwenyika rakaita 45%. Ko razosiyana sei kuti redu riite 47 iri reita 45? Zvese izvozvo zvakanzi ndezvenhema. Isusu hatina zvinhu zvinotarisa chi, hatina kuti tinotesta chi zvinhu izvozvo. Ivo hurumende ndiyo inotesta zvinhu zvipi izvozvo. Takauya takapiwa mhinduro, pano rakamira rakadai, repapo ramira rakadai. Isu taitozviitirawo zvinhu zvedu, hatina kudaidza kuti nhasi uno vakati ngavauye. Vanhu vanodaidzana vega, sekudaidzana kwavakaita goridhe pano. Vanhu vakangouya awana ari kumhanyira kutaura kuti pano dare raita se mari yabuda. Sekufamba kwaita matare ndo zvangofanana nezvaitika kare. Nhau yemafuta yakabuda, yabuda, takagara pamaningwa. Ndofunga nyika yeZimbabwe kana ndichiziva ameno, kana ndichiziva murawo yenyika yangu pa 45 hours munofanirwa kunge maziva chokwadi nenhema. Zvino takapedza makore
tinoverenga makore kubva 2006 7 8 ndokuzotorwa kwatakaitwa. Inini chinhu chiripo chandinogona kutaura kuti tizopandukirwa inhau yaMutasa. Amutasa ndiva nenhau iri pano yatinogona kutaura nezvayo, nokuti Drewmas Mutasa kwese uku zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka. Vakatora masvikiro nevandiye Nyamuseve. Nyamuseve akauya akaburitsirwa mari goridhe sekuburitsiwa kwamakaitiwa imimi shumba muchiuya kumba rakaburitsirwa Nyamuseve. Nyamuseve akati aiwa goridhe ndariwana, aMugabe vakaendeserwa goridhe ripi iroro. Isusu manje takasara tichiti zvinhu zvese zviri kugadzirwa nemhepo yatorwa iri kunzi ndiyo iri kutungamirira nyika. Amutasa vakataura kuti amai nini taivati bamukuru nekuda kwekuti vakaira Muyera Moyo, mukadzi wavo musoja we Muyera Moyo ndiwo kwedu kurudzi kwedu, saka taivati bamukuru. Saka amai nini kuti agondova ngakugona kukuchengeta here kana kuchengeta matare vakura. Ndakati bamukuru inge makaona agondo vachindichengeta, ko iri razoya sei ramuri kubvunza. Zvakanzi aiwa mazera edu ndiwanikwanisa kuchengeta yani imimi kundida nhasi agondo mangwana chavanenge vanyengarika panenge pasisina. Ndakati inini makauya pano muchiti aMugabe ndivakakutunga kuti endai munomirira zvinhu munoona zvinhu zvemhepo. Saka aMugabe ndivakutuma iye kuti endai mevhefa homwe yemhepo bangoro. Ini handikudei. Zvakanzi hazvina kuipa, hauna mazuva usina kusungiwa, ndichakurongera nhau. Ndichakurongera nhau, hauna mazuva usina kusungiwa. Mapurisa imbwa dzangu, vanechengeta nyika imbwa dzangu, masoja imbwa dzangu, ndikadziti hukura dzinohukura. Hauna mazuva usina kusungiwa. Zveshuwa hapana kumboitawo mazuva tanga tatopandukirwa nehurumende. Zvishamiso ndozvekuti aMugabe vakazotumira nhumo dzakauya. Ndatova pakati pekutsvagwa nemapurisa kuti ndaneta kunyeperwa, vanhu vangu vari ndinyepera. Ndiri kukumbira kuti mhepo, ndifunga takaenda naShamu, Shamu yari uyu uyu Shamu mwamakauya naye kumutura shanga na Jenami nehumwe utungamiriri hwanga huri pasi. Takaenda kumaningwa neusiku. VaMugabe vatuma kuti endai munotora mufananidzo yezvinhu zvipi izvozvo mhepo ite sezvayakaita zvisingaziviwe nenyika. Ndoda kuziva chokwadi nechisiri chokwadi. Zveshuwa takaenda neusiku kunze kwakunochena kumafofo tanga tatobuda pagomo. Ndo pakabuda mafuta achitorwa, pakabvuma mhepo kuti itorwe mafuta vachiita zvavaita mafuta achibuda. Ndo patakapedzesera, ndo pandakaenda kujeri ndichinobuda. Saka inini zvangu zvenhau yedhiziri kana nganzi ririko, handichada kushanda nehurumende pazvinhu izvozvo. Kana zvegoridhe izvi handisingadi kushanda nehurumende, nekuti zvinhu zvineshungurudzisa mutumbi uno. Ini handisi mweya, mhepo ndiyo inenge yaburitsa matara. Muri kuinzwa kanhau iripo muri yeZimbabwe. Pari zvino chatanzwa ndechekuti vaMutasa vakange voda homwe, vakagotaura zvakare kuti zvichaiomera homwe kana isina kuvada. Naizvozvo ndo pakazobva kusungwa kwavakaitwa. Tinonzwa zvakare nemakuhwa kuti masungwa. Hanzi pane chiitiko chakamboitika muri muusungwa makapedza mazuva musingadye, zvaifamba sei? Takazonzwa kuti pakazowanika futi chimwe chikafu chakangouya chakawanikwa chiri mundiro. Ichokwadi here ichocho kana kuti kungotaurawo kwevanhu? Kwaitika zvakawanda. Kana kuti mhepo yakuda kutaura nevasungwa, ndofunga vasungwa vakawanda vakaburitsitswa nemhepo.
yakuda kutaura nevasungwa magadhijeri anga asina pekuhwanda. Zvinhu izvozvo zvaitika. Magadhijeri anga asina pekuhwanda mvura. Saka ivo vaibva vatanga kunaisa mvura kuti vagone kutaura nevasungwa zvinenge zviripo, vachitaura kuti uyu ndiye achatanga kubuda, uyu achitevera, homwe yangu ichazobuda pachinzvimbo chakati, iwe uchasara uri mukati menzvimbo ino, asi uchadzokerwa nehomwe. Zveshuwa vanhu vaya vakasara vari munzvimbo vakataurirwa nemhepo, vachisara zveshuwa inini ndakazovadzokera zvakare kuenda unoita se ndichienda ndichinovaona. Musi wandakasvika mumwe wacho ndo musi waakabuda. Ndo mafambiro aita nawo. Nekuti pane chishamiso chandakanzwa chekuti makamboramba kudya muri muusungwa, ndobva pazongoonekwa pane sadza, zvekudya, ndingati zvekudya zvakakwana, asi zvisina kubva kuhurumende, zvangoita zvokupiwa nevari pasi sezvaingoitwa kare vanhu vachiombera pamuhacha. Ichokwadi zvakaitika ichocho, zvaitika. Tototangira kumashure, musi watabheuka nemotikari yehurumende, ndinofunga kuti pane sadza ratakadya nemukaka. Inini handisingadyi sadza nemukaka. Sadza iroro rakangouya. Saka inini ndabengenuka ndakuda kuchitaura kuti ina handidyechi mukaka. Mabi angu mukomana anga ari kusaidhi kwangu akabva anditsinya nezitso akati idyai. Ndakabva ndadya ndifunga handina kurutsa sezvandaita nguva yese. Tichibva ipapo, tichibva pakudya sadza riri, mapurisa akataura kuti kana toda kuti usvikirwe, kana tasvika kumaningwa toda kutanga kurova mhepo yako, tozorova iwewe zvakare. Inini handina kusvikirwa, yakasvikirwa imotikari yavo. Motikari yakatanga kuseka katatu, tiri pakati pekufamba. Ndakabva ndaona murume anga ane matewe kumberi kwemotikari. Ndofunga vakomana vanga ndinawo, vazhinji vanozviziva, kana iva namai majachani nandinawo. Munhu uya achingosumuka ndangokuchira ndikati Changamire, kana mafunga iri hondo yekuti muda kubheura motikari yatiri, ndafunga kuti mukuvadze vane mhaka nemi. Inini nevana vatatu vari kumashure uko hatina mhosva nemi, zvakare tiri kutofira mhosva yatisingazivi. Motikari yakatanga kuseka, yabva yatatanga kurasika direction yekufamba nayo, yakati zwe yakaenda uko, zvino munhu wese anga atonyarara. Yakakudubuka ndichiverenga 1 2 3 pechi4 ndopa yakazomuka yakabva tigo. Vakomana vakarasiwa pekutanga. Vachizomuka vakaona kuti inini handipo, nokuti ndakanzi mumwe ari uku mumwe ari uku. Uyu anga ari apa pangu, uyu anga afenda. Inini panga ndiri pakabatana kudai, asi handina kukuvara. Ndakatoenda ndiri pachibhodhi cheche chokuwaridziwa cheche, ndichifungidzwa kuti ndavakuvara musana kana kuti chest, asi handina. Vakomana vakatodananura motikari vachiyanura kuti ndigona kuita se kubuda. Ndakati inini ndakachema panapa vanhu vanoziva kuti ndiri mupenyu, handina kuchema. Motikari ndicharangarira yanga iri twin cab yebreki. Takaitira tsaona pano panoperera Ngirikini tichibva paKauteni, pane parera tare yemhangura, pamashure pacho padhasti apo ndipo patikaitira tsaona iyoyo. Vakazotanga kushishupana vega nemapurisa vaya vachitaura kuti vakomana hapana asingazive chivanhu. Uri kuziva here kuti pawataura kuti iwewe uda kurova mhepo ndopatanga kurasika motikari? Murume wangu inini anga asara akasungiwa kwa achinzi akarova maminista. Inini chishamiso ndechokuti painzi akarova maminista, chishamiso changu ndechokuti uyu murume uyu haana simba rekuti angarove vachengetedzero yese vehurumende vayo kuti azosvika pakurova maminista. Panhau yamutasa ndinoona kuti ndo pakarongewa nhau, nekuti panhau yamutasa pakanzi murume wangu pandamutaurira nhau yekuti mutasa ndozvaataura, murume wangu akataura kuti muyu wajairira anoda kurova. Saka murume uyo yakabva arova, ndo kurova kwakaita mapurisa maminista acho. Saka
hapana kuzomira zvakanaka. Iyo pakambobeuka mota maibva kupi muchienda kupi? Ndainzi hende unotiratidza kwawakasiya vana. Vana vapa? Vana vangu inini. Handizivi kuti vanga vane chekuita here. Muri kuinzwa kanhau iripo mudariro. Ko takanzwawo zvakare kuti imimi makazobva mazino muri mujeri. Ichokwadi here? Chii chakaita kuti mazino enyu anga achibva? Inini mazino akabva ndiri mujeri, handina kana mazino mukanwa mangu. Mazino akabva pamusoro pekunzi inini mhepo yanga ine mukuwo kuti handidyi mombe. Zvanga ndisingadyi mombe, mupirizoni ndakadya mombe. Hauna chaunoramba kana wanzi idya unodya. Zvakare nenhau yamutasa zvakanzi mazino aya ndofunga nemhepo. Mazino aya ndofunga mutasa ndoawana kuchena kwawo. Saka kubva nhasi nditokumbirawo kuti ndibvise mazino. Vakatotanga kukumbira kuti ndikukumbira kuti ndibvise mazino ehomwe. Ndofunga mutasa aona kuchena kwemazino. Saka vakatanga kudonha ndichinwa tii kana kuti mwa mvura. Kwete ndichidya sadza. Kana ipapa hapana nedyirana neni nyama. Ndine mavende kudai. Ndina kana mazino ari mukanwa mangu itu. Saka zvakawanda zvaiitwa zvaisafambirana nemhepo iri pamuri. Zvakawandisa. Right, saka imimi paya maburitswa mujeri. Vakabva vati nhau yapera chiendai zvenyu? Kana kuti pane nzvimbo yavakabva vachiendai munogara, kana kuti vanga vasada kuti mutaure nesu atoriwe nhau? Zvanga zvakamira sei? Pakutanga pandakaburitswa nebheo ndakanzi handidi kuonekwa nzvimbo yechinhoi. Ndinoda kuonekwa ndiri area yezvimba neguruve. Saka ndanga ndaburitswa nebheo. Zvakanzi mhepo yako inozouya yakanyadzisa hurumende. Saka handina kuziva kuti yaizonyadzisa pane zvipi. Ndakaenda kunhingirikini ndandarwara. Ndarwara ndaida kuuya kuKwete. Ndasvika kuna mugova. Mambo bepura vakaenda kuna mugova nemutsvichisi. Vakati tauya nemunhu wenyu asi ari kurwara. Majesty vakabuda zveshuwa. Vakauya kuzondiona ndakarara mumotikari. Vakati mambo maregerera munhu. Sei marega kurapisa munhu? Isusu tine shungu nokuti munhu ararame. Kwete izvi zvatiri kuona. Majesty vakati endai kuchipatara chePachinhoi kuti munorapirwa munhu. Muone kuti haana TB here. Maki ekutorwa epa-x-ray akashaika. Mambo vakati mungashaya chipatara chihombe chakadai zvakanzi ashaika. Tadzokera futi kuKwete. Zvakanzi mambo toita sei? Muri kuti kudii? Zvakanzi maki ashaika epa-x-ray. Majesty vakatora nguva vakanyarara. Vakati ayo imimi chiendai kuNazareta. Kana mabva kuNazareta meenda nemunhu kukaranda. Gweta rangu rakati ko isusu tinogona tienda muno muchinhoi zvakanzi homwe haibvumirwa. Zvakanzi ayo hakuna zvakadai. Kubva nhasi ndabvarura mapepa naMajesty. Hakuchisina zvakadaro zvokuti munhu haabvumirwe kuonekwa ari panzvimbo ipi nepi. Rapisai munhu mambo. Takabva mari ndakapiwa nehurumende yekuenda kuNazareta. Kusvika kuNazareta zvakanzi mapapa akazara mvura. Mapapa anzi akazara mvura. Ndakapirwa mushonga. Pakunebaiwa majekiseni akashaika kuNazareta.
zvokuti gweta ranga risisingade zvokuti riende neni kuchipatara. Nakati mambo toita sei pane kuti munhu ari kurwara apa handisi kukwanisa, ndiri kukosora ndichirutsa chigarara. Tasvika kuye kuNazareta vatipa takunzi takuenda karanda, takadirirwa mafuta anga takazadzirwa mota tavatazopiwa mamakoponi ekuti mambo kana maakuita se nemari inenge 300 nekuti mari chikafu kwamuri kuenda. Asi ndo vanhu vanga vatisunga. Takaenda taamunzira pane zvakaitika. Changamire vakauya tiri munzira, zvikanzi mambo ndafunga kuita kurapa hongu. Ndofunga ndina mambo akagara padhuze nena, anga ari mwana wamambo Bepura. Akanzi tora dombo jena ukande muhembe yehomwe. Mambo akatora dombo akakanda muhembe mangu. Ndakatanga kusweta kuyerera mvura miri wangu wese, kutota mbatya dzese dzanga ndakapfeka, ndatanga kurutsa mvura. Changamire vabva vadzoka zvakare, vabva vataura kuti chiendai kumba, chirege kuenda kukaranda. Ndatokurapira munhu wako. Tadzokera kumba, asi kuKwete takanzi tisarovha kuKwete zvakare, nekuti ndane mhaka yekurovha kuKwete. Ndaenda kupi? Taenda kumba. Tasvika kumba handina kana kuzomborwara kana mbichana, kusvika ndadzokera kuKwete. Ndasungosvika ndichizonzi nhau yangu ndakanzi ndinofanira kutongiwa 15 years, asi ndakazotongwa gore ne6 months ndava ndabvisirwa zvimwe. Ndazongodaidzwa zita rangu ndakunzi ndibude. Makazobuda mapedza here gore racho iroro kana kuti kwete? Mhepo yakaendawo neburitsa zvayakaburitsa, asi gore ranga ratopera. Chokwadi chakazozivikanwa naMugabe, asi zvinhu zvanga zvaita se zvanga zvatoipa kare. Saka nokuti kana ndisingakanganise pamhuri yavo panofanirwa kuva panotova nemapepa avanga vanawo aMugabe ekuti, nokuti vakatumira nhumo yekuti ina handipandukire mhepo zvakare handitonge mhepo. Vari kuti ndivo vanogona kutonga mhepo ngavatonge, asi inini handina kupanduka. Ndakatuma ndofunga kumhuri yekwavo kune vakauya, kugoita ivo vehurumende pane vakauya. Ndabuda futi zvakare kune vakauya, asi ndo zvishamiso ndozvokuti zvinhu zvese zviri kutaurwa nemhepo zvinenge zvichizoitika. Kana ndisingakanganisi, kune vakawanda vanotova nematsamba akanyoresewa mambo Bepura nemhepo nenhau yekubviswa kwaMugabe pachigaro. Zvichinzi ndaona mwana uyu wakubviswa pachigaro nechisimba, asi zvakanzi mhepo ine makuhwa. Zvishamiso ndozvokuti takazoona Mugabe vabviswa pachigaro. Imimi muchiuya zvakare, makauya muchibvunza kuti makazvitora sei, makazvitambira sei zvokusungwa kwenyu. Takati isusu zvedu zvokuti tichiita nenhau yacho, kana mhepo yakati ngatiende tinodzokorora, ingatobude pachimoti, kunze kwototi vanondisvitsa ndisingazivi. Inini handichagona kudzokera kupi kumaningwa, asi vakaita zvimwe zvakadarika zvakasiyana naizvozvo ndingabvuma. Ndofunga makatambidzwa imimi goridhe naChangamire. Zvandinoziva vakomana vakataura kuti murume auya watambidzwa goridhe naChangamire, akaratidzwa kuti ndio pfuma yamunayo munyika muno yandinofanira kunge ndichikupai. Madaro mapiwa imimi, nhasi madzoka zvakare.
muchitaura nhau dzimwe chete. Nhau dzamakauya nadzo pekutanga hadzina dzakabuda, dzimwe dzacho dzakabuda, asi dzimwe dzacho hadzina kubuda dzamakatibvunza. Saka isu takanga tangotarisira kuti pamwe muchadzoka kana kuti hamuchadzoka. Ndo mafambiro enhau. Zvishamiso zvemari yamakatagaishidzwa ndo zvabuda zvakare pano patigere. Mhepo yakatanga kukumbirwa nevana vaduku kuti Changamire tikukumbira kuti mutivhurirewo mari yegoridhe. Muno munzvimbo taedza nekwatinokwanisa kuti titsvage mari taishayiwa. Changamire vakataura kunzwa kwangu vachiti zvamataura ndazvinzwa, muchajira pasi pegomo, pamusoro pegomo musakwira. Vachiudzawo mhuri iri mukati menharaunda ino zvichiwa mari yakazobuda. Ndiyo iripo yamuri kuona vanhu vakaunganirana nhasi. Asi pazopegwa kwazoya munhu nemapepa akati aiwa nzvimbo yangu isi hatina kupokana nazvo, sezvo tinototya kuti takapokana nazvo tinosungwa. Patikambokurukura paya kune vasina kukwanisa kuona chirongwa, pane nhau yamakambotaura zvakare muchiti imi pamakaburitswa mujeri pane zvinhu zvenyu zvanga zvatorwa nguva yezvesa zvadzoswa. Handizoti makazodzoserwa here ndezvipi zvacho uyezve sei zvanga zvatorwa muchipinzwa mujeri? Inini ndichidzoka ndakaona ndisisina kana mbacha, ndakaona ndisisina kana property yako inotoziva, zvinhu zvangu, midziyo yanga ndinayo inoziva kana hurumende inezviziva, vese vana mutasa unezviziva kuti midziyo yangu yanga yakawanda sei. Midziyo yangu yanga yatobva kuAmerica, handina chandakadzoserwa. Ndakangoti mhepo kana iriyo yakandipa ichandipa zvakare. Nazvino ndakangopiwa ndaanazvo zvakasiyana nezvipi naizvozvo, asi ndinayo midziyo. Pane yandanga ndiri kuda amene painzi pane dehwe here rakatorwa risina kuzodzoswa. Raive dehwe rechi rakazouya here? Dehwe rakatorwa ranga ratsvagiwa naMugabe, ranga riri mhondo rembada. Vakatenga matehwe rembada nembizi mairi nechigaro chegumbu renzou chakatengwa naMugabe. Asi pakauyiwa kurafingora vakasvika kune munhu aichengeta zvinhu, mapurisa vakatakura zvinhu izvozvo, nazvino hazvisati zvadzoka. Hatisi kuziva kuti zviriko kana kuti zvakatengeswa. Pakaipa. Uyezve ndinonzwa kuti patikambokurukura paya zvakare pane nhau yamakambobata neyavamutasa kuti pavaironga yekuti vakutorei imimi mubve kumurume wenyu muchienda kwavari ivo, vanga vatogadzira kare kubhadhara mafizi evana uyezve vakatombotenga magrosari. Ichokwadi? Pakaipa. Amutasa vakabvisa mombe chena yokupa inini kuti ndichene moyo, ndo matauriro avo. Handizivi kuti ndaichena moyo chii. Vakabvisa mombe nhema ine nyanga dzakatarisa pasi pamaningo apa, ichinzi ndiye mhepo ine vanhu kukotama nokuti mhepo ine hasha dzakanyanyisa. Vakabvisa wai chena ine musoro mutema, wai nhema ine musoro muchena. Vakabvisa mbudzi chena yakapiwa vabereki vangu kunzi ndiye kuvachenesa moyo. Vakabvisa masaga 3 eraisi rechivanhu risaga, masaga 2 ndiye ratikushandisa. Vakabvisa saga rezviyo nemavara machena nesaga rezviyo zvitsvuku, saga remapfunde machena nesaga remapfunde matsvuku. Vakabvisa masaga emaorenji ndefunga 32. Vakatenga box rematauro
zvakanzi ndo matauro anofanira kugezeswa nevakadzi vevanhu. Vakatenga box remabhiskits, zvakanzi ndo mabhiskits anofanira kudyiwa nemukadzi. Vakatenga chikafu changa chakawanda, hanhu chakwanisa kutaura nezvacho. Ndo zvinhu zvakabviswa, zvanga zvakatowanda. Chishamiso ndechekuti vanhu ava vakauya vakawanda. Kwakauya asekera mai, kwakauya muhadhi, vakauya vanhu ava vari vatatu. Vamwe vese vakadzingwa kunzi dzokerai kubasa. Ivo vakasara vachigadzirira maofareta mumba yangu yepamaningwa. Ndandine mabhedroom mairi, ndandakutya kuti vasazive kuti ndikurara bhedroom ripi. Ndandakungochinya sezvo mabhedroom aipindirana nemukati madhoo. Saka ndaitongoti ndonorara vabi avo vese vaenda kuhotera, ivo vaitoramba kuenda kuhotera, vaida kurara mumba imomo. Chanzi chavakashongoshaya ndechekuti vadiwe neni. Ndikuona kuti ndo pakatangira nawo. Kana inge wani vamugabe vakakomenta zvamunoziva imimi kuti amutasa ndakavatuma kumaningwa. Amutasa dare riri kumaningwa nderechokwadi here? Vakati hongu. Amutasa vazodzoka zvakare zvinhu zvaapapi? Amutasa vakapindura kuti it's beautiful, mukadzi ari akanaka. Amugabe vakakomenta vachitaura kuti ndanopa ndakaziva kuti chivanhu chese chapinda musango. Dare rasara nderekusungana kana kuti rekuita zvimwe zvinhu kana munhu warambiwa mutasa wajaira kusiya vana musango. Ndo nhau yakataurika. Ndofunga vachiri kuziva dare iroro vakarinzwa muTV. Namugabe vachikomenda kana imimi muri wekuhurumende, ndofunga dare iroro rakakomendwa namugabe muchiri kuriziva. Ndorutondera chose. Asi vamutasa tingati vainyatsoda homwe here kana kuti pane zvavanga vakateya? Inini pache zvangu ndinoziva kuti ndinofunga kuti pavanga varatidzwa zvepfuma yaChangamire, vaifunga kuti ndakatora homwe ndakutora zvese. Uyezve tinonzwa kuti pane tsvimbo yamakavagamuchidza muchiti vanosvitsa kuna vamugabe isina kuenda, ichokwadi? Tsvimbo, pane tsvimbo chena ine manhengo yediamond. Tsvimbo chena yakasvika kuna mugabe. Tsvimbo yegoridhe haina kusvika. Tsvimbo ine mhuka dzesango yakasvika. Nemapfumo akanzi amatanga vateme, pakatemeswa muti kwanzi ndio pane zvinhu zvangu, ndo pakabuda mapfumo nemakano, zvese zvakaenda kuna mugabe. Asi zvekuti vakavhutira mhepo ngundu yayakapfeka, vakazviita mutasa. Vakatozviita pane nevaning'ina vamugabe vacho, nokuti muruda kuti tizotongerawo kudenga here? Tinotodawo kutonga, muruda kuti kamudhara kakaramba kachitonga kusvika kupi? Vakazviita mutasa. Ndakanzwa kuti ndicho chikonzero chakaita kuti vati hakuna dhiziri, nekuti vaiziva kuti dhiziri kawanika zvinhu zvaigadzikana munyika, zvinhu zvagadzikana vamugabe vaisazobva pachigaro. Isusu tinofunga kuti ichocho changa chiri chokwadi pakutaura nokuti chandinoti changa chiri chokwadi. Isusu tichisvika pamaningwa, murungu wepamaningwa akatisiyira imba, akataura kuti inini panapa ndaida kucheresa mumvura, zviri kutaurwa nemhepo, inini ndakuisira imba, zviri kutaurwa nemhepo ndozvechokwadi. Bhetibhiri akaburitsa mabhuku akaburitsa, zvakanzi zviri kutaurwa nemhepo ndozvechokwadi. Inini pano kubva dzimba dzematombo ndakateedzera zvandakaona zviri pano. Zvishuwangane timba take teraundi tematombo. Zvakanzi ndine imwe imba yandakavakirwa nechechi. Ndakauya pano pamaningwa ndakada kucheresa, ndaida kuti imba yangu ivakiwe pamusoro pegomo. Asi ndakacheresa, zvakanzi hatisi kubata mvura, tiri kubata oil. Saka zvakandishamisawo kuti murungu haana kusungwa sei, nokuti iye waitaurawo kuti nhau yeoil aiziva.
Izvinezvi tinoziva zvakare kuti kwakawanikwa oil kumuzarabani iri kutomainwa. Ndio belt rimwe chete here iroro nekwakanga kwawanikwa kwekutanga. Muno muZimbabwe makanzi hamuna oil nokuti iroro dare rakatombotanga kutaurwa nezvaro richitaurirwa sekusamukange gavhena nemhepo, saka akazvibvumira akataurirwa repamaningwa, akataurirwa remakuti. Makuti yaitotaura kuti rutadza kunwa mvura yakatambanuka nokuti mvura iri kuitika unge nemafuta. Takaenda mugemhu remhuka ratakanosvika, ivo vehurumende vakakusvika, saka hatizivi kuti zvinofamba sei. Takatoudzwa kunzi muno muZimbabwe hamuoneke oil. Zvatova zvishamiso zvekuti kune oil iri kumainwa. Hazvisisiri muZimbabwe izvi. Aiwa, ndifunga kunze kwenyika. Ndonhau yatinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Ndofunga tichaedza kukupai vakange varipo zvakare vaifamba panguva iyoyi yekutsvagwa kwedhiziri. Vamwe vacho ndivo vari kunzi vakanga vakuda homwe. Tichaedza kutaura navo zvakare tinzwe kuti position yavo inoti kudini nenhau iyoyi. Tichada kunzwa zvakare vaifambawo munguva iyoyi vachifambira nhau iyoyi kuti maonero avo vaiti kudini. Ndinonzwa zvakare kuti makambokwira gomo, mukazonopinda mumvura mamakagara nguva yakareba stereki musati mabuda mvura imomo. Uyezve vanhu vamaive navo vakaona zvishamiso, vakatanga kuona nyoka vachitya kuti ticharumwa. Havana kurumwa, vakaona matombo egoridhe. Ichokwadi? Goridhe racho rimwe ndo ramakatotambidzwa riri, ndo parakabva pasi pemvura. Makazinzi ramakanzi musiye Muzumba ndo kwaraibva. Izvozvi musi uno takatobva kuKariba, vanoenda unopinda mvura, kupedza 3 hours vari pasi pemvura kana 2 hours vari pasi pemvura kana 1 hour vari pasi pemvura. Chimwe chishamiso ichocho, nekuda kwekuti munhu 5 minutes mupasi pemvura unenge watoenda. Asi kana takutaura zvema-hours chinenge chatori chimwe chishamiso. Saka mubvunzo wangu unoti, nekuda kwekusungwa kwamakaitwa uyezve nekuda kwekupomerwa kunzi munoreva nhema, zvakureva here kuti dhiziri iri rotorova zvaro? Pakutaura kwangu ndinoti ngazvirove, nekuti nyika yakapfumuka. Mukagoti nyika yakapfuma, isu mwere tichitambura. Yakapfuma. Kuri kunzi nhau iyi yakuda kugadziriswa, ndezvipi zvingade kutanga kuitwa? Ini zvangu handichada. Ndakuda kungoita izvozvi zvegodhi zvatakuita izvi. Pagoridhe racho kuti vanhu vatende kuti taitirwa zvakanaka, vakutotaura kuti igoridhe remasaramusi. Handizive kuti vese vakatenga mota ava, vakatenga dzimba nemapurisa acho vese vaitora goridhe remasaramusi. Ndinoziva ipapo mhuri yeZimbabwe inogona kunge yakuvhiringika sezvo tanga tichitaura nhau yekumashure. Mhuri yeZimbabwe chatingade kukuzivisai ndechekuti pavakauya pano, mhepo zvakare yakanga yaratidza kuti pane goridhe ndokuuya kwavo. Asi chandingade kutanga kuziva ndechekuti ndipo chete here pamakaratidzwa kuti panowanika mukute, kana kuti pane dzimwe nzvimbo dzamakatobva dzaive nemukute zvakare dzamakaratidza veruzhinji? Yokutanga vakaratidza kuChesdale, yanga iri mainiwo yemunhu
pepiri kamuzingizuko kutsatsa vakaburitsa pakapegwa pakauya munhu nemapepa akapega zvakanzi paapangu. Asi isusuwo nenhau yekutya kusungiwa takamanikidzika. Mhepo iri kuita zvayo nezvairi kuita. Svika tauya pano mhepo yakati ndainga pfuma yangu iri pano nekuti ndio padongo rangu. Zveshuwa panga pasati pamboita mari yabuda nhasi. Ndofunga iroro dare munofanira kuzoenda kuna sabhuku wenzvimbo ino nekuti ndiye akatambira mhepo anzi namambo tambirai mhepo yangu yandaunza ikoko. Mushure mekunge mhepo yabatiswa masuo namambo nemakonde zvakanzi naisai mvura. Mhepo yakanaisa mvura zvakanzi batidzai moto semasikira amaita moto makare. Vakasvika moto wakabatira vakabatidza nechigumwe. Zvakanzi aiwa toda musumu wogoridhe kuti tizive kuti shuwa munyika zvirimo. Changamire vakabvisa goridhe ravakapawo mambo remusumu. Mambo vakasumuka vakauya isa hoko pano. Ndio vakauya zeroerera hoko pano mambo nemakonde. Vakatenda kuti ndiyo mhepo yangu zveshuwa yauya. Ndinotenda vakanyorera masabhuku avo. Mamwe masabhuku ndio vese vari pana vanogona kutaura nemi. Zvichireva kuti muri kugumira ipo pano here kana kuti mucharamba muchitendera nenyika yeZimbabwe muchiratidza mhuri yeZimbabwe pavanokwanisa kunge vachiwana mukute? Inini kuti mhuri yeZimbabwe irarame handisi kuzviramba, asi zvokuti pese pandangosvika vari kubva pateerwa munhu achiuya nemapepa. Vamwe vacho vakatobvisa mhepo. Nhasi uno tiri pano. Pano pauyiwawo zvakare hatisi kuziva kuti tichabviswa here zvakare pano, asi tichiri kuenderera mberi. Pane tiwane remugemu remhuka ratiri kutoendera izvozvi mangwana. Mucharamba muri nzvimbo ino here kana kuti muchatendera nenyika yeZimbabwe muchiita zvimwe chetezvo? Zimba handisi kubvisa munzvimbo ino, asi ticharamba tichingotenderera tichiburitsa gold racho nekuti mhepo ndo zvairi kuda. Ini ndiri nyama handirambe zvinenge zvataurwa nemhepo. Ndaona zvakare patasvika pano tichiona pane murwere auyiwa naye kuti muzomubatsira. Tingati munzvimbo ino yamugere zvakare, ndezvipi zvamuri kubatsira nazvo pachivanhu kuruzhinji rwakatenderedza? Munhu anenge auya ane dambudziko aringoponeswa. Zvakafanana neauya anaparadzaro. Wabatsirwa here murwere we? Ase atotanga kugona kudavira kwavasa kwahospital. Ndofunga murungu zvinzwira mika. Kune vasina kunzwa, kune ari kutaura ari kuseri ataura kuti munhu abatsirwa ataona akatakurwa atodzokera ava kukwanisa kunge achitaura. Saka naizvozvo tingati isusu nekuti ndikatondera matare anoitwa nemhepo iri pamuri, kana ndisingakangazi matare aya inoita ndeyenyika. Inini ndichida kuitirwa dare rangu ndine mukana here wekuti ndinge ndichiitirwa kana kuti munongoita yenyika? Matare anoitwa ndiye munhu wese. Vanoita matare enyika ndo dare guru, asi matare anongoitwa ndiye munhu wese. Mwana akangosvika nedambudziko anongobatsirika. Anopiwa foji anongopiwa foji achingobatsirika. Inini ndichatoda fodya nekuti chihera vanomboita chigabha gabha, saka ndofunga ndikapiwa fodya zvinogona kuita. Handizvo chihera? Ndiri kuona nenguva dzedu dzafamba. Nhau iyi hatina vatati tataura navo vanhu vakawandisa vatoda kuti vatiudze nezvenhau iyi, uyezve ndinoda kuti patinouya tigokwanisa kuuya zvakare nevakambofambira nhau idzi dzedhiziri, tichinzwawo zvakare mufungo wavo, tozonzwa dambudziko riri panzvimbo ino yatiri, nekuti ndofunga manzwa Changamire vachitaura kuti
pane zvaakutonetsa, pane vakatomhanya kugadzisa mapepa ekuti vange vachitora nzvimbo. Tichada kunzwa zvakare kuna DA, tichada kunzwa zvakare kuna Mambo kana zvakare MP. Tinzwe kuti vanoti kudini nenhau iyoyi. Tiri kumbobva kupi nhai maZimbabwe, takananga kupi? Budiriro iripo ndedu here kana kuti ndeyako? Ndo zvatoda kuti tinge tichinzwisisa. Naizvozvo muzuva ranhasi regedzai nditi ngatimbogumirai pano. Mune ramangwana torusumudzira. Asi tisati tabva ndaona soko muri kunditarisa. Bvunza henyu, mubvunzo henyu. Alright, tisati tapedza apa pachikamu chanhasi ndenchida kubvunza gogo kuti pane pamataura kuti homwe yakagara mutorongo handiti isingadyi, yakaita mazuva mangani kusvikira chikafu chizouye nevadzimu? Ndakatorangu ndofunga masvondo 3 ndisingadyi. Masondo 3 pachakazoya manga mazokumbira here kana kuti mhepo ndo yakaona kuti homwe inofa? Handina kukumbira, mhepo ndiyo inenge yaona. Mamatozviramwa zvinenge zvichirwadza. Ivo vekupirizoni vakazobvumira kuti zvokudya zvangu zvibve kunze. Zvinova ndo zvakandipa kuti ndirambe ndiri Pachinhoi. Ndairamba kuti handina kwandinoenda. Ivo vakandiona kuti ndakuda kubva Pachinhoi ndimboendawo kumwe kune mamwe mapirizoni, vairamba kuti isusu tinonzwisisa chivanhu chiri pauri. Ko wakazobva pano iwewe uchienda uko vanozokunzwisisa here? Inini Pachinhoi ndakachengetwa zvakanaka zvisina kana dambudziko. Ndakachengetwa ngokuti chikafu changu chaibva kumba. Kana nguva yekorera iya chikafu changa chakubva kumba, nokuti vanga vazonzwisisa kuti zvandinobikirwa handigoni kudya chikafu chinobikirwa pauzhinji. Saka changa chakubva kumba chichiuya papi ipapo vanga vasingade kana kundiona ndakagumbuka kana ndakanyarara, vanga vasingade. Kubva kuna officer in charge kusvikira kumagadhijeri acho. Nazvino ndinotoenda ndichivaona, ndakutovatora sevabereki vangu nokuti vakandibata zvakanaka. Ndochiuya zvekare pane pamatsanangura kuti mambo vachizotenda kuti imhepo chaiyo makazobatidza moto nezvigumwe, ipapo panofambiswa sei? Munenge musina mechisa, munenge muchitobatidza nezvigumwe chaizvo? Vanebatidza nechigumwe ichi. Makatarisa zvigumwe zvangu zvakasiyana. Ichi chine karaini, ichi hachina. Munozviona zvakasiyana. Ichi chine kamutsetse kakando kavanoburitsa moto. Asi zvazvingoitwe pese pese, zvine nguva yazvinoitwa. Chera maybe mvunzo wangu ndekumashure uko kuti like pakutanga kusvikirwa ukugarwa nemhepo vakatanga vane makore mangani? Ndichitanga kusvikirwa ndakatanga ndine 9 years. mai muri kupi? Ndaiva ndiri kuGuruve. Okay, saka pakutanga kusvikirwa manga muchisvikira nedare renyika o ranga riri dare revanhu ma-individuals here? Ranga like pakutanga kusvikira manga muchisvikira muchitaura dare renyika o mamuchitaura matare evanhu venharaunda noti enyika? Vaingotaura matare ese enyika nevanhu. Ndine urombo kuti takutaura nezvetsvimbo yenyu. Pamazoe apa pakaonekwa tsvimbo yakada kungodai. Vanhu vaenda kunotanga kumaina zvisiri pamutemo vasina kukumbira, motokari dzichingofa.
uyezve ndipo pakaputika gasi remachina akazofirapo nemazimbabweans pamugodhi uri pedo naipapo pakaonekwa tsvimbo. Ndikuona tsvimbo iyoyi yakangoda kufanana neyakaonekwa ikoko. Tisingataure takanangana neyenyu tichitaura mafungiro enyu kwete epamweya but ehomwe, tsvimbo inogona kunge yakabva kupi? Kuchausaziva mhepo zvakare kumazowe. Isusu taienda kumazowe asi nzvimbo yemazowe isiri yedu, taifambira muchembere nehanda kumazowe. Taisvikako ndofunga takasvika pane uya akagara anga akagara pagomo padhuze nepaichengetwa mombe dzemukaka pai. Takasvika ipapai panga pane maovhetireni anga aripo, asi vakafana vanzi tungura ichi mhepo iri kuuya uku imhepo yangu naambuya, isu vangasati vationa. Zvakanzi havasi kusvika muno mumusha, isusu vanga vasina kumbotaura nesu. Vachasvikira pai, pavanosvikira mese maovhetireni meenda papi pavanenge vasvikira. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira nhau iri kutaurika pano, asi chandingade kukuvimbisai ndechekuti patichauya chikamu chinotevera toda kuti timbotanga tamboongorora kuti aimbonzi Changamire Dombo ndiani. Nekuti paya munoona takataura nezvambuya nehanda, tikagokuvimbisai kuti tichataura nezvaakaguvi chaminuka nevamwe vese masvikiro enyika akasiyana-siyana. Naizvozvo muchikamu chinotevera ndoda kukuvimbisai kuti timbotanga tatarisa nezvaChangamire Dombo, tozokupai zvikamu zvinotevera kuitira kuti munge muchiziva kuti mhepo iri pana gogo ava yasekuru yaChangamire Dombo yakambonyatsa kumira sei. Tichakupaiwo zvakare muono wevanhu vakasiyana-siyana sematauriro andamboita. Dai soko varipo vaiti kunzima. Aiwa, vaiti zimbinda. Imimi munoti kunzima. Ndakuzviziva izvozvo. Ya kunzima sivili taule ndlebe uzwile. Ngethemba hlobo zami abanye akwazi ukuthi kulabanye kade beyeqwa isona njengami nje ngidobhadobha isona. Indaba ade khulunywa ngugogo indaba endi kakhulu ukuthi sibili hangwazi, kodwa ngisakwanisa ukuthi phela ngithi gaga ngilinika ama main points kuphela ukuthi lizwisisa ukuthi ugogo uyisangoma. Eyisangoma kunjalo nguye waphela wakhuluma ukuthi hayi kule diesel ngaphi eChinhoi. Uthe esekhulume njalo liyakwazi ukuthi esizweni sethu ukuthi kunzima ukuthi umuntu nje uphomba ukuthi namhla mfuna ukuthi ngikhuluma into enje emayela ehambelana lani lento ezenzakalayo. So thoye kuhambiseni kwakhona amaphepha, okuhambiseni kwakhona indaba zangikhona ukuthi betshela phela upresident lwana wasitshiya uMgabe kwaba bophana phakathi, wahamba wabotshejwele bafika kwathi hayi uzahlala phela entolongweni okweminyaka engu-15. Uthe sehambe khona ngale akusazi ukuthi kunokwahambayo ukuthi kwinokwaayenzakalayo sibili, kodwa wakwanisa ukuthi ehlale 1 year phakathi. Ephakathi khona phana kulento eziningi ezenzakala. Wafika wahlala amaviki amathathu engadli ngoba izinto azazikhona khona phana wayengazidli. So uthe sokuhlela amaviki amathathu njengomuntu ofikelayo khanya ukuthi emoyeni babona ukuthi umuntu lo uzasenzani, uzagcina esifela mana sinjani siletha ukudla. Kwalethwa phela ukudla ababemnika khona, akula muntu okwazi ukuthi kwakuvela ngakodwa kwakukhanya kulesithwala lochago. Yena uthi wayengadli uchago, kodwa wakwanisa ukuthi edle uchago lwangikhona, kazange egule, kazange enjani even ekhiphe. So ekuhambeni khona phana wahlale uthe sejelele, ngiyathemba lizwile ukuthi uthe ulama sesele lamazinyo angu2 kuphela. Yena wayengadli inyama yenkomo, kodwa liyakwazi ejela kulani awukhethi ngoba yabo ngekho phela ngini. Waqasa ukuthiwa nansi inyama yenkomo, manje yabona ukuthi nxa sentolongweni akulanto ongayenza, wadla inyama leyana. Khathesi waphuma amazinyo wonke seselele 2, kodwa ukhulumile ukuthi akula muntu ongadlelana lami inyama. So indaba enkulu Mahlabezulu ukuthi
ngizamile lami ukuthi ngizwisise ukuthi umuntu ongumama owahlangana lento ezinje ngoba mina ngithe ngikuzwa ngakafika kade ngicabanga ukuthi maybe ngugogo but ukhanya ukuthi usafit sibili ukuthi ngendlela ukuthi into ahlangana lazo eyisangoma so into ezinkulu kakhulu ukuthi ngabe yimi ngabe vele ngahle ngahamba ngayathi angisafuni ukuzwa ngento ukuthiwa ngamadlozi kodwa ngiyathemba ukuthi nxa umuntu elobizo lwakhe ukuthi wena nguwe ofanele uhambisa indaba lezi umuntu uyaqina lamadlozi akuqinisa ukuthi ayimntanami lapha yikho ufana ube khona so indaba ekhona sigcine satshelela phakathi kodwa sizathi ukuthi siphenduke futhi lizoza ukuthi khathesi lapha afakwe khona wafika wathi yena akasafuni ukwenza diesel usefuna ukwenza golide lapha khona futhi sehambile phela ukuthi abantu besithi asicela lisincedise phela lisivulele igolide uthi esevulile liyakwazi kulabantu labana abasebenza ngemali ababehamba ngemoto ezinkulu babuya sebefuna ukupheka phela sithi ayile indawo yethu konke into engichaza amadlozi ukuthi umuntu wangikhona ngathi hayi kakuvalwe liyasala seligebha kuphela umhlaba ungasela lutho selithola amatshe so indaba yangikhona inzima ngithemba mule Zimbabwe la ndizizwele chera ani munozwa kuti president akataura vice president anotaura here aiwa pane pasisina chairman akataura zvavhariswa dare ravhariswa naizvozvo ndichagotaura kuti chi kunze kwekuti senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ticharamba tichikupai zvikamu nezvikamu zvenhau iyoyi kuti munge muchinzwisisa kuti zviri kufamba sei asi tisakanganwe kakutenda Sokostina vatibatira mushina home secretary ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.